Maurairwe arikuitwa vanhu vari kuita basa rechiuto kana kuti basa iro rekuchengetedza redefense obudiswa pachena. Hazvina kumira zvakanaka kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kuuya panapa tine nyaya yatiri kusangana nayo iri kutaurwa neuyo mwanasikana anoitwa Susan Mutami, uyo anozivikanwa nembiri yekudanana nevanhu vari kana kuti vanoita nezvematongerwo enyika. So nhasi panapa ari kubuda achifumura one by one vanhu vakasiyana siyana nematactics maitikirwo ezvinoitwa. So nhasi auya akabata nyaya inoitika muchiuto kana kuti maurairwe anoitwa vanhu vari muchiuto, nekuti vanhu iko zvinezvi vari kungoona magamba akawanda ari kuita line up achingofa zvisinganzwisisike. So panapa ari kuuyawo achipa mashoko echange yeudzo kune vasara kana vachida kuzorarama makore akawanda. Ari kuti I just want to make it clear to the public that it was President Idi Mnangagwa who gave me the unlimited VIP access to ZNA Defense House, as it was his intention to continue taking advantage of me. Just to add more on what I said before, ZNA Army Generals and MID before traveling check your brakes and wheel nuts, especially from now onwards. I know how difficult it is, but please also consider getting the inside of your tires tested, as petrol might be pumped in to create a powerful petrol bomb effect at high speed when traveling long distances after the scheduled times of your travel, and ensure you don't use vehicles from CMED because all those vehicles are tampered with by CIO before being released to targeted military officials. When you want to discuss something, don't talk over the phone. Create an official code language not known in the system as much as you can. Adjust GEO settings on your phones to give false location. Procure vehicle tracker jammers just in case they place tracking devices in your vehicles in the hotels you enter. Switch off the lights and check for the red spotlight from any direction in the room to detect hidden cameras before consuming food provided. Feed it to a cat or dog and see if it dies or not. Avoid beautiful women with big bums at all costs. There are merchandise prostitutes on the sponsored mission. The people that are being sent to eliminate you are using the exact same tactics, because not many of them have comprehensive security intelligence timing. In football terms, they are boozers who laugh at your uniform medals every day and pop champagne at the precab farm when you are gone. There is no brotherhood in politics. It's a dog eat dog scenario in politics. Ndiwo mashoko abuda achinyora panapa, asi tiri kuona vanhu vakawanda veruzhinji vari kuzoya panapa vachizokomenda vachitraya kuda kunzwisisa kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi nemwanasikana uyu zvinenge zvakamira sei. So umwe ari kutaura ari kuti thank you but I beg to differ, they are no longer using those dirty tactics. It's a little bit more sophisticated. These guys have been paralyzed. They don't even know what is hitting them. Usatambe panotiza retired kudzimba dzavo kudzoka kunogara mubarak paipa apa Inzwai inini. So iye wacharubva apinduro akati people we are dealing with are not trained in sophisticated technology at all. Makorokoza, they are not sophistry in what they are doing. It's food poisoning, kudamburirwa mabreaks nekusprayirwa mumota and staged accidents. Vamwe vakati means you have been there Susan. Mumwewo ari kubuda ari kuti watching
too much military movies achisekawo zvekutaura. Mumwe ari kuti now you are an intelligent expert because of your proximity to military offices. Aya, no wonder Tendai now claims to be finance expert. Proximity is good enough. Mumwe ari kutaura kuti Susan zvori kutaura izvi, keep going, ramba wakadaro, ramba uchienda, ramba uchitaura more. Mumwe ari kuti this is quite a lot, I don't know what it is but it's a lot. Mumwe ari kuti scary, very scary, save, oh Lord, death is ever ready. Mumwe ari kuti nyaya tainzwa, so pa intro apo maka introduce kwa ku defense house bvamaudzwa zvese izvi, or I think masira rimwe paragraph. Umwe akati retired Zanu prostitute ari kutaura achirefer kune munyori iye Susan wacho abuda akataura. Mumwe ari kuti maizviziva zvenyu izvi pamanga muri padhuze naye but sema musingataure. Mumwe ari kuti ami yese tosiyira madam ava security expect hapana chavaiziva pese apa, so amen. Mumwe ari kuti maidanana muchiita zvamaiita ikoko na ed and you know very well what you get yourself into. Unenge champupuri makanetsana kwamuri kwamaidanana naye, you come here and tell the whole world the same thing which you did with Temba and others. You know everything but wanga ungori joki. Ari kutaura achitaura mashoko aya kuna iye ngirikini wacho achiudza kuna Susan angataura nyaya. Mumwe akati is there anything you don't know naye Susan? Mumwe akati Susan lecturing army generals about personal security is laughable, like she's warning young Shumba to look both ways before crossing the streets. The most cringeworthy part is that she has a crowd of admirers applauding her simplistic advice. Umwe akati you were a willing participant. Umwe akati I see you have been inside the team and the team has been inside you as well. Mumwewo ari kubudawo ari kutaura kuti info iyi haisi yemunhu anofungidzira, ukutoziva chaiko. Mumwe akati Suzi une dzungu. Umwe akati akuruma nzeve ndewako, Masoja mapera maparara. Please taura nemukuru kuti Dos Santos wepa Angola akazofa ane chigumbu nekuti iye nevana vakwasha varorwa nevazukuru vake vanga vazotorerwa zvekuba. Mumwewo ari kubudawo panapa ari kutaurawo kuti please chingomupai malikes acho kani zvipere pane kuswera tichinyangadzwa. Iwe Susan wakuzova neintelligence dzinodarika dzemagenerals kutanga rino iwe. Mumwe vari kuti iwe ungada kuudza magenerals zvekuita, unoti magenerals akapusa here. Vanhu vari kuramba vachitaura zvakawanda, vamwe too late. Why now Suzy you guys are going down mese period? Tapepuka zvedu takuona. Mumwe akati and what do you want us to do with your information? True ane nzeve dzekunzwa anzwa. Mumwe ari kupindura akati how old are you Suzy? It seems you well traveled. Mileage yako wafamba mwanasikana. Mumwe ari kuti too much James Bond and MacGyver movies kikiki, but pawati beautiful women apo ndianani for example chimbotiudzawo kuti uda kuedza kuti chii. Mumwe ari kuti it doesn't aid perhaps you watching a lot of spy movies. Which public are you on about? You put yourself in that situation and now it's favorable and running around crying for when you were entering all the VIP spaces. Mumwe ari kuti Susan anonetsa kubelieve even akataura chokwadi chinoiswa maspices. You don't know where a drama starts versus reality. Mwakati we ignore and dismiss these women and bash her most times, but are we sure she is wrong? Mumwe ari kuti ukuona mafilm zvakanyanya
mwo ari kuti pakuzoti macomrade arege kuita zvevakadzi vane magaro mahombe ivo vakaenda kuhondo kuti vazodya uchi nemukaka munyika yeZimbabwe auone kuti unenge wakanganisa here ipapo. Zviri kutaurwa hazvipere, vanhu vari kungoramba vachikomenda ende vanhu vakawanda vari kuratidzawo kuwirirana nazvo zvaanga achitaura, asi vamwewo havasi kuda kunzwa zvinhu izvozvo nekuti mwari kuti it's getting very interesting indeed. I'm sorry to say the army generals are getting exactly what they deserve. The blood of innocent civilians who were shot in broad daylight in August 2018 is crying against them before God. Karma is a bitch. Mwakati, she's telling the truth. When you are in those departments, try your best. Akati, this is really a mental case. Ndo mashoko arikubva kune vana veZimbabwe vakawanda vari kupindurawo nyaya yavo yachitaurwa nemwanasikana uyu. Kusazivawo muri yeZimbabwe kuti imimo makada kutarisawo nyaya iyi, imimo vatariri vadiwa vepaCooling TV munoionawo sei nyaya iri kutaurwa nemusikana uyu.